vadikani tinokutendai nokuti munotisarudza misi nenguva kutandadzana nesu turi muchirongwa maisamba show muchirongwa matinotaura upenyu chino chikuva chemhemberero chatiri kurakidza pasi rose kuti kuzimbabwe tinazvo kuzimbabwe vanozvigona tinenge tichingori mumashure tichiti havo havo pano hapana zera nekuti kugona hakuna zera pano yavadiki nevakuru nevatano vakangosiyana siyana asi hatigoni kupinda muchirongwa chanhasi tisina kupa kutenda kwakaperera kudandemutande inotipa masaisai ekuti tigone kutaurirana pasi rose nedandemutande zvinoendeka mufunge Mike Samba Show is powered by dandemutande nhasi ndine nyanzvi iri pano regai kusumei kwatiri munzwe kuti anombonzani wakadii vakomanangu tiripo makadii machisamba ndinofara zvangu ndinoziva kuti mazita anowanda anosiyana saka ndichigara kubvunza kuti iwewe kana uchizvitaura wega kuti unonzani nokuti mamwe mamwe mazita epastage mamwe manikinemu atingati madunhurirwa iwewe unonzani ini ndinoitwa Dr. Keith Ndlovu ndozita rangu riri pachitupa ndinokutenda ndanzwa uchiti Dr. Keith Ndlovu ndakanzwa zvakare kuti uri chiremba medical doctor handiti ndizvozvo ndizvozvo chiremba muri kurapa here panguva ino kana kuti munofamba muchiita ndima mbiri because ndinokuzivai muchiita zvimwe zvinhu aiwa tiri kurapa currently ndiri chiremba weku Air Force of Zimbabwe ndokwandiri kurapira ikoko ndinokutenda mwanangu asi pandaitsvaga mabasa ako akanaka ndakaziva kuti uri chiremba ndikati tinodada nachiremba wedu asi ndakaona uine rimwe basa ratingati ndere ati rekunyora nyora rekudrowa drowa handizive kuti zvinodyidzana sei kuti uku munenge makabata majekiseni nemapiritsi uku makabatsa mapenzura nezvinhu nemabrush zvinofamba sei saka zvinhu tu zvakatosiyana ongo asi zvinhu tu zvandinofarira ndakatanga kuita medicine muna 2015 ndakadzidza pauz ndopandakaita medicine yangu and then along the way ndiri ikoko ndakatanga kuita zvedrawing zvekushandisa mapenzura ndichidrawa vanhu vanenge vari kumberi kwangu shamwari dzangu nehama dzangu saka chinhu chandaifarira kubva ndiri mudiki asi mukukura ndiri around form 2 form 3 ndakazosiyana nazvo at that time ndaifunga kuti chinhu chisina basa chinhu chekungoita you know in your free time sekutamba you know and then pandanda kuzoita medicine during my second year ndakatanga kudraw futi just happened naturally and then pane shamwari yangu muna 2017 akati ama drawings ako aya akanaka why don't you charge for them why usingabhadharise vanhu for madrawings maportraits aya saka ndakangotora advice yake ndikangotanga zvikabva zvatanga kufamba vadikani muri kuona zvazvinoitaka kune dzimwe ndima dzamunotanga sekutandara dzimwe ndima munoita sekutamba asi indima dzeupenyu idzodzo ndosaka tichiti kana munhu aine chidakadaka ngaachitevere anoona zvachinoita asi kunyange taa pakati pechirongwa chedu nokuti tinoita zvinongosiyana zuva nezuva pamwe tinotanga nokuverenga macomments enyu pamwe tinoapinza pakati pamwe tinoapinza pekupedzisira iye zvinoregai timboenda tinzwe kuti shamwari dzedu dzakatinyorera dzakati kudini panapa pane anonzi Messi muchagonei hanzi maita yenyu maisamba tadzidza pamberi nokurima aiwa tinozvitenda kana muchida kurima kurima upenyu kurima indima yakatonaka yebasa zvakare imwe zvakare ino yabva kuna Arnold Marambire hanzi zvasangana nhasi good presenters indeed thank you mam and wadzi aiwa tinokutenda kana uri kutipembedza tinokutenda zvikuru inoi yabva kuna Peter Njovu Peter Njovu maita basa mama mutauro wedu wakakosha apa ndofunga anga akuaudzwa uchitaurwa na Nati O
hongu mitauro yedu iri 16 yakakoshe sesa chaizvo. Panapa pane zvakare, thank you mom, nekudaidza mukomana nati o big up. Aiwa tinozvitenda. Takudzokera kunyaya yedu nachiremba wedu. Maona kuti chiremba wedu ane ndima mbiri dzaari kufamba nadzo dzaari kusakura. Ndichiremba murapi chaiye, zvino ari kutaura zvekupenda penda izvi. Saka iwewe kana uchida ndakaona maportraits akawanda, mifananidzo yevanhu yaunoita, unotanga wakumbira here kumunhu kuti ndingade kukuitira portrait kana kuti unongoita se surprise uzongopa munhu kuti unaizva ndakaita? Okay, saka ndichangotanga I think the first 3 years ndichangotanga ndaingoita especially vanhu vane mukurumbira kana kuti vanhu ma leaders emuno muZimbabwe. Ndaingoona picture ndobva ndangoita drawing racho, and then ndobva ndaposta pa social media, and then pa social media vanhu vanobva vareacta vachisa ma likes vachisa ma comments, and some of the time ndaiita like pakuti munhu wacho anobva ariona obva ati rinoita mari, kana ndichirida ndokupa mari. Saka it was a marketing strategy, ndonzira yandaishandisa kuita se kuratidza Zimbabwe kana kuti mafollowers angu basa randinoita. Ndingade kuziva kuti ipapa pakutangisa kunyora-nyora kudrawa drogo watu wakatanga uchiri mudiki, pane pawakazoenda here kuchikoro? Ndozoti zvese zvinhu zvakawanda zvinoenderwa kuchikoro, wakazoenda here kuchikoro kuti aiwa ndakuda kukwenenzvera chipo changu chandinacho? Kuchikoro handina kuenda sezvo ndine zvandaiita. Pa-A level ndakatoita masciences, mathematics, physics, chemistry nebiology. Saka then thereafter ndakaita medicine sezvo ndambotaura. Saka nguva yekuzozviendera kuchikoro handina kuzoiwana. Saka zvinhu zvandaingoita in my spare time, ndichiona mavideos paYouTube, ndichingoteedzerawo, ndichitenga equipment yacho, ndichingopractisa. Saka kuenda kuchikoro chaiko kunogara padesk handina kuzviendera kuchikoro. Nokuti ndiri kuona uri kutokunda vakazviendera kuchikoro. Vanhu vauri kupawa, ndakaona maportraits akawanda wakaita. Unototi munhu zvaari munhu mupenyu. Asi mukuita kwako mabasa ako, ndiri kuona kuti uri kusanganisa kuti uri kuita mifananidzo yevanhu, uri kuita mifananidzo yemhuka. Pane chikonzero here? Chikonzero chiripo. Ndakatanga ndichiita maface evanhu, maportraits atinotiwo maportraits. Asi mukufamba kwenguva nekukura, I have found myself kuti ndakuda zvinhu zvine relevance tunyika yeZimbabwe. Ndosaka ndakadecida kujoina Air Force of Zimbabwe, you know, because ndine chido nenyika yangu. And also ndakatanga kuita maanimals anowanikwa muno, musana shumba, nzou, maelephants, mabuffaloes, because ndo mhuka dzinowanika muno. Saka inzira yekuita show off what we have here munyika yeZimbabwe. Wataura mhuka dzedu dzakanaka chaizvo. Asi une imwe yawasiya kayaka manjenjenje. Isibomu ayaxolisa. Zebra ndaienda ikanganwa. Waikanganwa. But ndo mamwe maportraits andoitawo. Nokuti mhuka yakanaka onaka. Ndo inotaurwa kuti Mwari zvavakaona kuti sangu harina kubuda zvakanaka, rinodoka kala, rinodoka kudini, vakabva vakanda mbizi. Asi ndiri kuzviona uchizviita. Saka mhuka idzi kana uchidzifarira pakudzinyora-nyora uchidzidi, mukudziona ndoza kuti dzinooneka munyika yedu yeZimbabwe. Unogona kuenda kunana Hwange, unogona kuenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana kunoona mhuka. Iwe unodzifarira here mhuka pachezvako? Inini mhuka ndotodzifarira. Ndinozotoona maprogram. Ndakatokura ndichiona maprogram pa-TV emhuka. Ana National Geographic, madocumentary emhuka, eshumba. Saka zvinhu zvandofarira. And pamusoro pazvo semunhu anobva kuHwange, inzvimbo iri muNational Park. Saka dzimwe mhuka dzacho taitodziona dzichipfuura nepamberi peroad signs and so on. Ndizvozvo tinozvitenda zvikuru. Ndinoziva kuti kana tichiita zvinhu kune vakawanda vanotarisa kuti dai ndaitawo zvakadai.
Iwo ngati kudii kune mumwe munhu ari kutarisa zvatiri kukurukura pano. Anoda kuziva kuti zvinofamba sei nekuti kana ininika zvatondivhiringidza kuti munhu anogona kuita basa rakanaka kudaro, munhu anogona kudraw zvakadaro asina kumboenda kuchikoro achingodzidzira nokufarira. Unomborota here iwe? Ndoti vanhu vazhinji vamwe vanomboti vanonzi ndinorotswa kana kuti ndangobata brush rinoita kunge rinofamba rega. Aiwa, kurota handiroti asi ndikaona picture kana mufananidzo wandinofarira wemhuka ndinobva ndatanga drawing yacho. Saka process yechokuita drawing inogona kutora up to 2 weeks kuita drawing imwe chete. Saka ndotanga nesketch yatinoti iyo outline. Then ndobva ndaisa ndotanga kushedha ndichiisa matones atinoti matones kuart. Ndapedza ipapo ndobva ndatanga kuisa madetails kana ndafunga kuisa macolors ndoisa macolors. Saka iprocess yandinoita breakdown into ma stages akati wande especially mahombe andosiita anosvika up to 2 meters ndosotora almost 3 weeks kumaita. Fanike project yandiri kuita pari zvino yema national heroes ndiri kuita madrawings akati kurei and one rogona kuti nditorera almost 3 weeks to a month kuti ndiripedze. Kukuchipatara manje unenge wazoita kuchipatara nevarwere unenge wazowana kupi mukana. Aiwa, regaumbo embo nomira zvakumvura nekuti uchitaura nyaya yakanaka. Saka kuchipatara ndinoenda. Saka usually ndositanga makuseni kuchipatara. Ndaimboshanda papari renyato zve 2 years ndikabva ndazobva ikoko ndikaenda kuair force. Saka kakawanda kacho ndotanga makuseni na8 toona varwere patinopedza kuvaona anenge amasikati pandochaisa ndobva ndaenda kumba ndonotanga zvedrawing. Even overnight sometimes kana ndiine pressure yakanyanya ndositoita overnight ndomuka makusenizve ndoenda kunorapa vanhu. Ndizvo zvouni basa rako rakanaka vadiwa vatariri. Handiti muri kuona kuti ari kumhanyisa ndima mbiri iye zvinoizvi mubasa rake rimwe raari kuita rinomupa chouviri. Basa rake chairo raakapikira reuchiremba riri kumupawo zvakare chouviri, herudyi rakufuka kana kuwarira. Imimi muri kuitei nechipo chamuinacho? Makambochiteedza here kana kuti munongoti munhu akati izvi hazvinyatsoita izvi mubva mazviregedza? Honai Keith zvaari kuita, ari kuita zvidavado mukati menyika yedu. Ndakanzwa kuti kana munhu achiita zveart izvi macolors iwayai ruvara rwakasiyana-siyana runotaura kwauri. Kana kuti vanhu vanosiyana here, pane zvinotaurwa here nemacolors kuti ukatarisa yeblack pane zvaunonzwa, ukatarisa yewhite, ukatarisa yeyellow kana yeblue pane zvinonzwika here mauri kana kuti aiwa inongori sarudzo? Kakawanda kacho inongori sarudzo. Ehe, inongori sarudzo. Asi macolors even ku medical field certain colors toma associate nema emotions akasiyana siyana. For example black pakaita rufu kakawanda kacho vanhu vanopfeka chi black. And then macolors ariwo bright na yellow nana green toma associate awone nema nekufara including white as well. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu nokuti vanhu havangambozvinzwisisa kuti sei ruvara ruchireva. Nokuti kana pari parufu pai munhu akabva auya akapfeka hembe yakati piriviri kana kuti yakatibva hazvirambidzwe, asi dzimwe nguva wega unenge wakuona kuti pada izvi hazvina kunyatsondiitira zvakanaka. Saka iwewe kana uchinge waitira munhu zvaanoda akubhadhara mari dzako, chii chaunozoita mumashure maizvozvo? Unomutsvaga here zvakare? Nekuti kazhinji unoziva kuti munhu anoda kuramba achiteedzwa ka kuti kuzvamakandiitira zviya. Unotori here neyatingati pachirungu clientele, vanhu vako? Nokuti kana vanotengesa kumisika vane vanhu vavo, vanoita zvipi vane vanhu vavo. Iwe une vanhu vako here vaunoitira zvinhu kana kuti vari kumhiri kwemakungwa nekumwe kwakadaro daro? Nekuti nyika mazuva anoka iri mudunhu rimwe chete. Saka ndichangotanga ndaiitira munhu wese asi nekufamba kwenguva ndandakuwandirwa. Saka ndakabva ndawedzera mutengo price and nekuwedzera price zvinetsi nekuwedzera price client inobva yachinjawo.
Saka ndoitira chero munhu who can afford the work. Kakawanda kacho ndewe muno including vekunze South Africa na United States na UK vanoto odawo basa rangu ndobva ndaisa pa DHL kana FedEx ndotumira zvoenda. Saka ndoitira munhu wese. Ndizvozvo chaizvo. Asi portrait yakati kwesere ndozva kuti kazhinji kana tichitaura ne portrait mumusoro mako watori nema measurements kuti ai inenge yakakura zvakadai inenge yakakura zvakadai tikangoda kungotarisa zvedu dzino dzingawanzoita mari ndotangira pa $200 kana kuti equivalent in zig ndo panotangira ma prices angu and then neku depending on size rikuda munhu price nozongowedzerawo saka mahombe acho andosiita anogona kutosvika kuma 5000 asi madiki acho anotangira pa $200. Uri kuita basa rakanaka chaizvo nekuti ndakariona pane shungu here mukati mako dzekuti ndingade kudzidzisawo vana kana kuti ndingangoda kuita ka studio kekubatsira uri kufungei nemabasa ako auri kuita kana kuti ndaako ingoti aiwa ndiyazvidi nokuti kune vamwe vanoti kana resipi chaiyo kati kumabika sei unonzwa iresipi yefamily atiigovane nevamwe vanhu iwo unofunga sei nokuti ndinoona vana vadiki kazhinji ndoona kana zvizukuru zvangu kana vakataura-taura neni so ndinodhirowerwa picture kunza vagogo ava avasekuru ava avachi unozviona sei. Saka inini ndine chido chekuda kudzidzisa vamwe mukanyatsotarisisa pamasocial media handles angu ndinotoposta neprocess yacho ndinoposta mavideos neprocess yacho ndichitotanga kuti wani kusvika ndapedza ndotoposta process yese. Saka ndinenge ndine aim yekuti vanoonawo vanozvifarira vanogona kuita se kuteedzerawo vachidzidzawo from inini. And then ndakatombozviedza zvekugara nemunhu one-on-one ndichidzidzisa asi nguva yacho nekurapa nekuchipatara ndakaona kuti hazvibude saka now ndakungoshandisa platform yesocial media neYouTube neInstagram kuita sei kuratidza vanhu basa racho kuti rinoitwa sei. Ndizvozvo mashoko akanaka uri kutaura nekuti kana uchiita uchidzidzisa vamwe hero jira kufuka kana kuwaridza vadi vatariri nevateereri munotarisawo zvinenge zvichiita. Satambotaura kuti hakuna ndima isingabatsiri mukati meupenyu. Hakuna ndima. Mazuva ano tiri kuti zvanaka nekuti unogona kungotangisa chinhu changa chisingabonzi basa kare nokuti mazuva ano zvangodaro daro. Saka ndiri kuya nenyaya yesocial media. Iwewe sachiremba, saartist, unoiona sei kuti kana ukanzi taurira vanhu zvakanakira social media nezvakashatira social media ungatikudii muchidimbu. Ndisati ndaenda ipapo ndakanganwa pane shop yandiri kuvhura inenge ichitengesa maartworks makorokoto. Saka maartworks aya andei ichitengesa anenge asiri angu ndega saka ndo something chandiri kuitira mamwe maartists emuzimbabwe because art ifield yaka inoita kakutariserwa pasi especially in Zimbabwe although zvakuchinja with time. Saka inini shop my objective is to kukurudzira other forms of art dzirimo muno muZimbabwe nekuva pao platform to be able to kuti vatengese ma drawings avo ma paintings avo kune market yacho art yemuno muZimbabwe neku ndizvozvo rega usati kwapindura mbvunzo yangu rega ndidzosere ndimbodzokera kuvadiwa vatariri vabereki nevatariri vevana. Handiti tambotaura zvendima pano kuti hapana ndima isina pundudzo. Hapano mukaona mwana achinyora-nyora kana pamadhaka kana mukamuona achinyora-nyora pamapepa imimi mukurudzirei onai chiremba wese panapa ari kutoita imwe mari nokuti ari rimwe angadai achingogutsikana kuti aiwa ndine kubasa kwangu ino asi ane chimwe chibasa chaari kuita parutivi imwe ndima iyoyo. Saka zvinodiwa nevana zvikurudzirei. Saka ngatiendei pasocial media zvayakanakira nezvayakaipira. Panyaya yesocial media I think chinhu chese pasi pano chine zvachakanakira nezvachakashatira and social media ndo is the same. Saka inini nekuona kwangu dai yanga isiri social media dai vanhu vaisaziva basa randinoita dai yanga isiri social media dai musingatondizive musina kundikoka kunoka maichisamba because basa randinoita
chini cha unofana kuona whether it's physical and pa social media. Saka ndo mamwe ma benefits ando fara social media. And social media inotipa the ability to yekutaura nevanhu vari kune dzimwe nzvimbo outside of Zimbabwe. Mambonzo anditaura kuti ndiri ma clients eku United States newe ku UK and mazivira akandiita pa social media ipapo. At the same time social media ine zvayakashatira. Especially kuvana vanenge vasati vasvitsa 18 and vachiri kuchikoro. Pane vamwe vanobva vashandisa social media for the wrong purposes. Andizode kupinda in detail. But pane zvayakashatira social media. Ndizvozvo vadikani saka vana vakana vasati vasvitsa makore chaiwo vanoda kutarirwa kana vachiita hongu vanoda kubatwa ruoko vachionekwa muchiona kuti vari kuona zvipi nekuti dzimwe nguva zvavanogona kuona zvinogona kudhanyangidza upenyu hwavo zvachose asi social media yabatsira zvinhu zvakawanda. Iwe sachiremba pada mubvunzo wangu wokubvunza sachiremba sedunga munhu nyaya yemadrugs unoona sei ungati kudii nyaya yemadrugs idambudziko hombe ratinaro muZimbabwe. Mambo ndwandichiti ndakamboshanda papari renyato kwemakore maviri. Saka 6 months dzacho dzemakore maviri iwayo ndandiri paannex panonzi pa psychiatric unit yepapari renyato. Ndaisi. Saka mapatients anga arimo akawanda acho anga atori mapatients anenge aunzwa nenyaya dzemadrugs. Saka and vakawanda vacho ndevechidiki veage yangu. Zvinorwadza izvo. Sazvinhu zvinorwadza kuona because madrugs vanhu vakawanda vanomaitira for different reasons. Vamwe nyaya yestress, vamwe nyaya yekungoda kungoziva kuti zvinoita sei. Asi pautano hwemunhu iwe sachiremba, pautano hwemunhu madrugs anoita sei? Well, in terms of, and it's not too technical. As in the general, my drugs are kashatira. My drugs, especially to brain. You know, when you affect the brain, my drugs. Ano kuna tutanga kupenga nenyaya dzema drugs. Ano kuna kutoita semunhu wemu street. Kanatura madrugs. Saka number one chikutanga anotopengesa madrugs. Number two anogunaita munhu aite neglect their well-being. Sazvibata zvakanaka utingangopfeka. Anenge asingazochena zvakutodai kupfeka mudzipa nyota. Anogona kutanga kusadya, utanga kuba zvinhu mumba, achitengesa matimbi, achitengesa mabhaubhu. Zvinhu zvinowanikwa mune vanhu vanoita madrugs. Saka madrugs, they affect your physical health. They affect your mental health because mukuita madrugs imomo vanhu vakawanda vanobva vaita reckless. Votanga kuengage in unsafe sexual practices, votanga kuenda kubhava. So it's a lot of these drugs anonzi ma gateway drugs. I'm trying to avoid a bit too technical. Andisoda kudipisa asi ano affecta health yemunhu, utano hwemunhu. Ano affecta mental health yemunhu. Ano affecta my relationships and ano affecta future yemunhu. Anoparadza munhu. Nokuti ndozvinotaura nachiremba wedu pano abata apa abata apa ataura izvo. Isu tinoti chirimo musaka-saka ngachizvinzwire. Zvinhu zvese zvizhinji zvatinofamba nazvo mukati maupenyu zvine mativi maviri. Asi kurudziro iri pano ndeyekuti ngatifambei nedivi rakanaka. Ndinoda kukutenda mwanangu nekukushuwira basa rakanaka Mwari vakuitire zvakanaka mubasa rako rouchiremba mubasa rako rouartist nokudrowa rakafadza ini rakafadza vanhu vakawanda vandakakurukura nawo. Ramba uchiita aluta continua aluta musati maenderera mberi machisamba naye chida kungokupai mbiri yenyu neaward yamakapiwa last year the Order of the Star of Zimbabwe Silver Award. Ndozvo kuti panapa munokoka vanhu muchivapa mbiri yavo asi nhasina chida ngokuudzai kuti makanyanya maichisamba moramba muchiita zvamuri kuita. Ndinotenda. You have built a great legacy and it can never be undone. Congratulations. Ndinotenda mwanangu. Ndinotenda Mwari vakuitire zvakanaka. Asi hatigoni kuzopedza kavadiwa tari nevatereri tisina kutenda vakotseri vedu vedande mutande vatipa icho chichikuva chekuti tigone kukurukura nevanhu vari kure kure. My Samba Show is powered
by Dande Mutande. Maona Keith achigona kukurukura tiripano. Vadikani munongoziva kuti kana tichiita mabasa akasiyana siyana kushonga kwakanaka kunodiwawo kakuchena kai kakunyatsoti asi kakuchena kaika kanotoda kamapfuura nekuwalis outsize shop yekuwalis iri ku same levy kuborodero ndiyo yakapfekedza mai chisamba nhasi handiti muri kuzviona zvinongooneka chete izvozvo saka ndinoziva kuti kana moda kuchena kana mafunga kushonga ngatisanganei kuwalis zvakadi kusangana zvakare panguva imwe cheteyo chiringazuva chiya chabva chatsvuka chikakwata tinonyo Dr. Rebecca Chisamba.